Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndeti mukuita se katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa chokupa timu yangu pasati pina zviri kupisa vanhu asimongoba yachi button subscribe so that amusare pane zvese dzinenge zvichikuitika zviri kupisa paSogodo TV handiti sachanopinda panyaya yedu yanhasi chayana inonzi D-Link inoconnecta ma-service providers and business to customers uye zvekuti kana mune mabusiness enyu inokutsvagirai macustomer inokuisai pa-online website yavo iri kubuda pascreen penyu and for more info number ndo dziripo uye zvekare inotsvagira vanhu mabasa futi. So for more information munonga bata pa numbers dziri kubuda pascreen penyu D-Link handiti chinopinda panyaya yanhasi chavachayani nyaya Prophet Fashion Java wanga uri pa interview yavo wachitaura kuti zvenayewa inini ndinotosimbisa musangano ndiri mwana wemusangano nekuti mukuru wenyika ari kugadzira nyika saka imimi ndezvino zvamuri kutaura pazvisinei zvita kuti zviremeka iye wasodzoka zvekare vachitaura kuti ayewa ini nechisipochi chaingoonetsana zvekunyepera vanhu but levels Haugone anokundwa Naoskid ndiye best producer muZimbabwe but zvisinei zvinzviremeka man of God vachitaura. Keep on subscribing zviri kupisa na skimu babubi. What Prophet? In the former political party yangu. Yes. Yes. Do you think I'll come to you kuti ndinamatirewe mimi? Ndichizi that you are affiliated to a certain political party. What? I'm not affiliated to any party. My own party is my wife. No party and support mukadzi wangu. Okay. Yes. Okay. So I would want to find out on the things that you sometimes. I think I think Zimbabwe you have to understand something simple. I love President Emerson Mnangagwa. Everyone does. I love him. Zvekudaro. I can't believe this and I believe. President wangu ndakadzika pa airport ndakaona vakiro yetu airport baba munovhunduka. Magadziro yetu wa roads, ma bridge. Weza parliament I rent all these years. Vari kuvaka parliament in 2 years vangu ati baba mama. This success has to be celebrated. Ndine fame ndine influence. Let me use my influence kuti vanaziva kuti mukuru ndiye mukuru ari kuita zvinhu. Ndomuda mukuru. Ndosika ndakatoti coffee imba mudhara wangu che pasombo wozi ndomuda. But kuda president wangu azore kuti nda party. Okay. I want this party. I want it all my parts. So let's do you have people that you hate? Kana impossible. I have no hate in me. Even the devil I don't hate. Okay. Kama wako na mambo ndini? Mbana. Ya ndamugadzira size. Unoziva baadzi makamurovesa Prophet. Aiwa vanozonyeba. Inini ndodiwa nevanhu. Amuna kumurovesa inzwa inini ndinodiwa nevanhu. Iwe zvezvo ukatoti passion rimbwa pamunobuda pa munotsotsonywa panza. Kwete nenda tumira vanhu. Vanhu vanondida mudhara. Ndine kanointi nganonzi mudiwa so. Ngongoti vanhu vanongonakirwa neni. Mwefanira kuti Zimbabwe yesa kuna munhu akamonakirwa zvandoita munozviziva. Ndakaenda kuchipinge vanaungana kupi passion chichichichi maibata. Saka munhu akakrosa path yangu anotsotsonywa mudhara. Munhu akanzi bubum banje. Makarovesa munhu Prophet. Hayi handikwasoresa munhu. Antori ini kadarowa mundoro wandege. Ndandaenda maprisa ndonomangana nabhadhira fine. But handina character kurowa vanhu. Ndaizvita ndiri kuchikoro. Okay, yo commander. Ndopi. On social media? Ndopi. Okay, yo commander. Nisi. My titi. Mavesi wangu ndakambokoporana atakati ngati mavesi vangomunga wandaenda kakopora painene ndo zvandoita neda kutsvaka kutrenda vanikopora bek vandakakumbira regro vanikopora ndati himi. So Prophet, do you believe that controversy sells? Yes, big time. So you're doing all these things to sell your name by doing things that are controversial? There's a strategy to my foolishness. Okay. Yeah. Chill sport makaita na say that. Anoshanisa nechill sport. Chill sport ifamily yangu na nasi. Yeah, but anti makambobvondorane. Eka zvedu zvepaenda neti. Profit. It's the game of numbers, and the biggest DJ right now in Zimbabwe is DJ Fantan, and we all know that.
Levels is my favorite, but I say I get best producer. We know Naoskid is the best in Zimbabwe. But Naoskid mfesi wangu toti is my favorite producer. Mfesi wangu Levels anose. Fantan is the best, biggest DJ in Zimbabwe. Okay. Hakuna umwe. And everybody knows that. Okay. Kwanga kune Godfather kudara. Bakwazoya Fantan ndiani kurira zvezvinezvi. Azvichinjike izvozvo. Okay. Yes. My producer. Number 1 is Naoskid. Vamwe vese vanopiwa Skat. Levels is my favorite, but best Naoskid. Okay. Hapana here ane namba muponere zisore gondo. Hapana here ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Etsinoi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noita